Hi guys, we are shooting my video kuno kwa Dumats Films. Kune high quality, well edited videos. Zvese zvamunoda munozviwana pama project amene muchida kuti mugadziriro. Mr. Dumats zvese unozvigona, ma music videos, ma movies, price yavo yebasa rawo iri very affordable. So come to Dumats Films and make your life brighter. Makadi muri eZimbabwe tokutambira pachirongwa chedu chia Cross the Border. Nasi tine mienzo watinayo pano pachirongwa chedu Cross the Border season 2. Ngatipinde munyaya munhoroondo. Tinzwe nhoroondo yake yeupenyu. Zita Dumisani Mulambo mafanise. Across the Border season 2 row 1 Linda take 2. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishayeziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso ndinengendirere chinorongwa nemando wanzile mimone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire hamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipinde muepisode yakasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ana mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vatozvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold. Tokutambira muchirongwa makasimba. Tinofara makadii? Aiwa tinosimba. Muri eZimbabwe ngatoziva kuti nhasi tiri kutaura nani? Nhasi mukutaura nemusikana anonzi Rumbidzai Kuwana kana kuti Faith Kuwana. Alright. Saka toshandisa ripi nhasi? Nhasi ngatishandise Faith ndo rinonyazikanwa. Alright. Faith anobva kupi kuZimbabwe? Faith akaberekerwa Magutu paGutu Rural Hospital asi kumusha ndichibva kwenyanga. Alright. Tingati Faith akakura sei? Background ya Faith kusvika azodecide kuti aiwa ndakuenda kuSouth Africa. Timbonzwa nhoroondo yenyu. Faith akazvarirwa kwaGutu, akakurira kwaGutu, akadzidza paHwiru Primary. Ndiri paHwiru Primary ndaigara namai, baba vakashayika ndine ndofunga zvekuma 1 year something. Handitovazivi. So takazokukura tichengetwa namai, takazvarwa tiripo vaviri, ini nasisi vangu vari kuno kuJoni. Takura tichengetwa namai, amai vakazorwara nda grade 6. Sisi vakange vakushandawo kumasvingo kutown, vanga vati kurei. Saka amai vachizoshayika, vakashayika vaineni chete, sisi vanga vari kubasa. Vari kuchipatara, saka kushayika kwakaita amai, taisaziva kumusha kwavo, hatina kumbobvira taenda kumusha kwavo, hatina kumbobvira taenda kumusha kwedu, tatisingakuzivi tesi. Saka vachizonoshayika vari kuchipatara, takaenda kuGutu Rural Hospital, tichibva tabvunzwa kuti hama dzamai venyu dzinowanikwa kupi, tikangoudza kuti vanonzi zita ravo rakati vachibva kuWeds, asi takanga tisingakuzivi. Saka pakaitawo nesi anga ari pachipatara ipapo, akabva aziva kuWeds ikoko kumusha neSenem, achibva ataura nevanhu vekumba kwavo kuti munhu akati ningi munomuziva here, vachibva vati tinomuziva. Saka vati vanomuziva ndopavakaudza kuti mwana anonzi ningi kana ari ipopo ashaya ari kuno kuGutu Rural. Asi kukura kwandakaita namai vaigara vachitiudza kuti handidi kuenda kumusha kwangu. Taiti tikati handei kana kuholiday, vaiti handidi kuti tiende kumusha kwangu because ndakabatwa zvisiririzvo. Tikati kokwedu zvonzi pakashaya baba venyu vakandidzinga ndichida kugara nevanhu. Saka handiendi nemi, tinongogara takadaro kusvika mukure. Saka nguva iyoyo ndo pakabva paziviswa nekumusha kwavo kuti vashaya. Saka iva semunhu aigara achiti haendi ikoko chero zvikaoma sei.
munhu akafa anogona kuita zvimwe zvinhu zvekutoti anoita ngemupenyu. Vekumusha vanonzi vakaronga zvavakaronga, ndofunga vakaita 3 days, vanhu vanoita 1 day kuti vasvike, vachingoti vakaronga votanga kunetsana vorwa. Dzima ravanhu vekuchechi kwaipinda mai vangu vati hamai dzatoni kuti dzinouya, regai isusu timutse mota tiende ikoko. Moti pamadirection vachibvunza nesi aiva pachipatara paya. Nesi akabva ava pamadirection, mota yevanhu vechechi kuti imuke yakaramba kumuka. Shamwari yangu ndiye akazotaura kuti aiwa mufe akataura kuti chero zvikazodii musafe makandiendesa kumusha kwedu. Vanhu vechechi ndipo vakazongodecide kuti ngatitorei munhu tinomuviga kuno kwatakanga tichigara ikoko kwaGutu. Ndipo pavakatorwa, ndipo pavanovigwa. Tichipedza kuvachengetedza pasina hama yavo. Pangoita nge pakauya mumwe murume hatina tombomuziva kuti akapfeka zveblack, pamwe mudzimu wakatumwa hatitombozivi. Apfeka zveblack akati ndiri hanzvadzi yavo ngativaradzikei. Ndipo vatatovaradzika. Takubva kumakuva kuya ndipo pakazosvika hama dzavo. Vachiti ko mazoviga munhu sei? Takati tiri kuuya. Vanhu vakati aiwa takakumirirai nguva refu asi hamuna kuuya. Ndokuviga kwavakano ndokudzoka kwatakanoita. Saka uya aizviti hanzvadzi, apa yanga isiri hanzvadzi. Hapana munhu aitombomuziva kuti akabva nekupi. Akanga angopfeka zveblack akutoronga nesu. Saka ini ndichatora fei because mudiki kureva inini. Sisi vangu vacharamba vachienda kubasa. Tichitoronga naye tiri mubasa taziva kuti hama dzasvika dziri panze. Saka hama padzakazopinda munhu uya achinzoti hama dzauya, hatinamboona kuti akaenda kana nekupi. Kana kuona kubuda kwake hatinambokuona. Asi angati anoenda neni. Maybe ndiye achazoenda kubasa kwaaishanda. Vapedza ipapo ndipo pavakabva varonga vachiti toda kunofukunura munhu tiende naye. Vanhu vakati hazvibvumidzwi. Saka vakazongoita zvechivanhu zvekuti unonotora ivhu mubva mazonoviga kumusha kwavo. Ndipo vazoti vana takuvatora ndokuenda nesu kwavakaita. Tasvika ikoko nherera inoguta musi wafa mai. Takabatwa zvakanaka musi wekupamariro. Ndakazosara ndochengeta, ndakazotorwa nehanzvadzi yamai nemukadzi wayo. But hanzvadzi yamai vangu yaisagara ikoko, yaigara kuBotswana. So ndaigara nemukadzi wacho. Life yanga yakatooma, hatizoti kudzvanyirirwa kana kuti unenge usina kuujaira. Ndandajaira upenyu hwekugara ndiri mutauni. Saka zvese zvazviri easy kana kutakura mugomo ndasingakuzivi kana kuenda kuHuni. Ndandisangagoni kuenda kuHuni. Saka zvese zvakatanga kuomarara panguva iyoyo nekuti wainzi tachakati kuchikoro kwakareba. Taifamba ndofunga 1 hour 30 minutes uchifamba zvekufambisa zvekuti usanonoke kuchikoro. Nekudzoka apa waenda usina chaunenge watakura. Wainzi ukada kutakura which means hauchadye makuseni. Chaunenge ufanira kudya makuseni ndo chaunofanira kutakura. Ukatakura. Saka tangoramba tichienda kuchikoro zvakadaro. Dzima randanopedza grade 7 yangu ndakangoitawo lucky rekuti ndakasvika ndichiiswa muBeam. Pandanyora grade 7 bva ndapedza ndakabva ndapasa. Yepano pakuenda form 1 ndandisina kana uniform yekutanga kuenda form 1 apa semunhu anga akapasa. Mari yechikoro sekuru anga asiri problem yakanga yatumirwa, asi uniform pamwe inenge yanga yatumirwa asi munhu andaigara naye haana kutengera mauniform, mukadzi wasekuru. Ndakazotoita umwe musikana handimukanganwi nanhasi muupenyu wanga anonzi Rumbidzai Faith. Tine mazita akafanana, Rumbidzai Faith Chikukwe. Ndiye akazondipa uniform yake imwe yaishandisa kuti ndiende kuchikoro. Saka semunhu aigona zvaingondiafecta nemagariro atainge takaita kumba. Ndakaramba ndichienda kuchikoro but upenyu hwakanga husina kunyatsomira zvakanaka. Unenge uine stress yekuti makuriro wakaita nezvawakupindana nazvo hazvine zvasiyana. So ndiri kuenda kuchikoro kudaro ndakazoita futi zvelucky ndikapinzwa mune yainzi Comfort yaindibhadharira chikoro nekuti tengera mauniform nemabox. So ndakaramba ichiendera mberi nechikoro, handinamboita problem yemafees. But problem yanga iri kumagariro, taisagara zvakanyatsonaka. So ndakazoti sisi wangu wakazengova kwaRusape. Ndichibva ndambokumbira kuenda kuholiday, ndichibva ndarambidzwa. Imwe holiday futi bva ndarambidzwa ndakazoita zvekutiza kuti ndiende kuholiday ndimbonowataurirawo kuti magariro andiri kuita akamira so maybe wanganditore. Ndatiza paine ngonzwa kuti murume wanoshanda kumakombi. Ndibva ndaenda kumakombi ndisina nemari yebhasi. Ndabvunza kuti munhu anonzi Ningi mamuziva here? Vakati ndikandikumbira kuti mundiendese kwaari ihama yangu. Vachibva vanditorawo nemakombi vaya, ndikaudza kuti handina mari. Vachibva vandiendesa kwaRusape. Ndipo vandisvitsa pamusika pamai vake. Vakati ndo mai vake iye hapo. Ndichibva ndataura namai vacho vaya ndikati ndiri munin'ina wamuroora wenyu, ndokumbira mundiendese kumba. Ndibva ndaenda
tasvika kubva ndatsanangura kuti ndo magariro andikuita. Upenyu hwairarama sisi wangu wacho wanga wakaoma, vaigara futi mu1 room ende zvinhu zvisina kunyatsofamba zvakanaka futi. Vachibva vangoti ngatigare holiday yacho ipere. Vaya mbuya ndaigara navo vachibva vafona akati kana ariko kunonga asadzoki ina ndichamudi apa kuna sisi kuya hakugarikewo futi. Saka nguva iyo ndandiri form 2 ndopakabva paitawo mukomana paigara sisi wangu achibva andipfimba. Handina kumuramba nenyaya yekuti ndakamboita tumazuva tushoma ndichiramba asi kuramba kwemunhu haida. Kuda kwangu kwakusiri kwekuziva kuti rudo rwacho chii, asi ndaida kwekungoti ndikawana munhu pamwe anondiroora upenyu unogona kuchinja ndikazosiyana nekutambudzika kwandaita. So ndakabva ndadzokera kuchikoro bva ndanokondinya. Chibva ndazodzoka futi imwe weekend mukomana uya anga akundipa mari achibva nditi udzoke weekend zvekuti dzimwe nguva ndaitodzoka sisi vangu vasingazivi. Ndichibva ndadzokera kumukomana uya pakazoitawo zuva raakasvika pakurara neni. Saka ina handina kuziva kuti ndakabva ndarara naye mukomana uya. Handina kuziva kuti pamwe ukarara nemunhu nhumba ibati same day. Ndatongofunga kuti maybe ndatova nenhumbu atondipa nhumbu mukomana uya plus semunhu aida kubva kwandaigara. Ndichibva ndadzokera mukomana akazenga nditengera foni. Ndadzokera kumusha kuya foni yandaita ndichiviga ndichitaura kana ndiri kuchikoro nemukomana uya. Mukomana uya mva ndazomudza ndaane nhumbu achibva nditi huya apa nhumbu ndandisina. Ina handina kuziva kuti nhumbu yacho inozobata zvainyatsoita sei kana zvinofamba sei. Ndichibva ndaperekedzwa nambuya vangu vaya vandaigara ndakabva ndaudza ndaane nhumbu ndokumbirawo mundiperekedze mukomana wangu ari kwarisape kwakati. Makazonge matambirwa bheki? Vakazenge ndakumbirirwa ruregerero nevamwe mainini kunzi amuregerere mwana ngauye agara aramba achiendera chikoro since ari kubhadharirwa nevanhu veCapfed nevekuchikoro bva vandikumbirira futi ruregerero because ndaya mwana aifarirwa nekuti ndaigona kuchikoro. Ndichibva ndava ikoko saka ndichibva ndavatsanangura zvikanzi ino zvaungochiendawo chikoro zvichazodi. Ini pfungwa yangu hainambofunga kuti zvechikoro kuramba ndichipedzisa zvechikoro zvinogona kuzondibatsira. Magariro ndo aita kuti chikoro kwacho ndisasakufarire because ndaiti sometimes unenge uchinzwa nzara unopedzisira wakunyorera vanhu manotsi kuti upiwe chikafu. Pane mumwe musikana ainzi Talent Jit aindibatsira every day, aitakura lunch yake kuzopa inini ndaimunyorera manotsi. Yaiva shamwari yakuti asingasiyani ivo kumba kwavo vaiti wanei asi anga asingazvitarisi kuti inini ndiri wepasi. Aisasiyana neni kwese kwaanenge ari ndokwandainge ndiri. Akauya nechikafu aindipa anga asingatarisi kuti ina handina chandauya nacho. Saka tazopedza ipapo ndanyabera ava kuti ndaane nhumbu tichibva tanotizira kumukomana uya zvedi ndakagashirwa zvakanaka papasina problem. Saka ini pfungwa yangu yaingofungwa kuti maybe ndikatongoenda same time ndopachabva pabata nhumbu futi. Saka zvinozobva zvangoita kunge ndandagara ndine nhumbu kumurume uya because yaiva wei yekuti pamwe ndikaenda kumurume ndogona kunogara zvakanaka. Tichibva tagara nhumba ingabati papera 3 months ndopandakaona kuti pana hapana. Ndopandakazopedzisira ndati ndaenda kunguva papera 3 months pandati ndabva pamuviri ndobva ndaenda kuchipatara. Kuchipatara kwakuina vamwe mbuya vangu anga ambori mukadzi wamwe sekuru vangu. Chibva ndavatsanangurira kuti ndozviripo. Vachibva nditi arega tingonyora kuti nhumbu yabva. Ndobva vanyora mbva vandipa mbatidzokera kumba. Zvikanzi unombomera wombopreventa wozotanga kusiya pamwe uchaita nhumbu. Tagara almost 2 years nhumbu hapana. Pamwe ndimwari vaida kundiratidza kuti asiri chaiye. Pakazenge potanga ndotanga kurohwa. Akapedzisira kudanana neshamwari yangu mukomana uya. Apa shamwari yangu yaidanana naye ndaisaziva kuti vanhu vari kudanana. Maproblem ese ataitisangana naomba ndaenda ndonomuudza kuti nhasi tazodai obva nditi kana chikudaro usamubikire, usamuwachire, usavarare naye. Indisingazivi kuti izvo ari kuzviitira kuti kusaidi kwake kugova right. Ndaiti ndikabvunza ndikaona mameseji ndairohwa zvekurohwa zviya. Zimara pane rimwe zuva akazenga anyora nhamba dzemusikana uyayo zita rababa vake. Saka aiti kana akafona musikana zvokunzi baba vangu vanonetsa obva adhiropa foni obva asiya. Saka pane rimwe zuva randakazongoita zvivindi kuti foni yakabva yaringa iri padhuze neni. Ndaona zita rababa vacho ndikati rega ndivadere sinzi ndovaziva. Ndichibva ndadera ndinzwa musikana uya ari kutaura. Ndikati vanhu ava ndikanovatongesa vanonditi taramba tasiyana because akazenga abvuma musikana wekuti vanodanana but hakurambana asi yanga iri shamwari yangu.
ndobva kuzoti tasiyana. Ndikati kozvorombofamba sei? Moti masiyana. Saka pandakabvunza murume akabva andirowa zvekundirowa achibva andikava nemhino ichibva yatovhunika mhino ichibva ndabhidha zvakanyanya. Saka vamwe mai vepanext ndovakazofonera sisi vangu, cousin sister yangu, akati mwana kuna hana kugara zvakanaka. Ava sisi wangu marriage yavo yakazenge yarambawo vasiya vaakuno Joni. Ndindasarako kwaRusape ndiri ndega ndichiona ndondo. Saka sisi wangu vanzwa nyaya vaigara vachindudza kuti ndichauya tiende tinomurova. Vazoona kuti vakudzwa nevanhu zvanyanya mwana ari kushungurudzwa, torai mwana. Zvekuti vamwe mai vechikuru vakandibvunza, naiwa hauna kumba, hauna vabereki? Ndikati aiwa handina. Ndaingoti achachinja, pamwe ari kuda mwana ndo problem. Sisi wangu akadzimara vatora foni yavo neimwe nhamba vachibva vanyebera kugame Profita. Vakati madzimai ndaona mukaramba muri pamurume mazofira ipapo, ndaona murume yakuurayai. Sadema muri mumwe munhu matakura mabhegi because anga azama kunditi siya. Inini ndichitya kusiya ndingoti ndoshingirira ndoendepi kudzokera uku kwacho wesina namba pamurume zvine zvisingachanyatsoiti. Ndashinga apa ndakaona message yedo pandakabva ndati sano nderipi. Hama dzangu ndaisadziziva. Ndakazenge kungotsvaga nesenemi yakafanana neyangu kuFacebook. Ndomubvunza mobvepi? Ini baba vangu vanozonzi ningi munovaziva here? Pakubvunzana kuFacebook ndakadzimara ndazowana hama dzangu. Ndokubva tavaudza vanhu vakatokwirirawo. Achibva vazouya bva vatitora. Nguva yakazouya tatana sisi vangu bva tatorwa bva taenda kunoona kumusha kwedu nepakaradzikwa baba bva tadzoka. Saka vakabva vatiudza kuti mumba menyu baba wenyu vangu ane mwana mukuru mukomana. Asi hatizoti ari kupiwo. Mai vake pavakangoenda iye hatizoti akazoenda namai vake kupi, but I think anogara kwaMutare. Bva vatiudza zita rake. Chibva ndangoti alright, bva ndadzoka kuya kwandaioneswa namo. Ndaikoko ndo pandakazenge ndasecha zita remukomana weyawo ainzi mwana wababa vangu. Bva ndamuudza ndiri mwana wanhingi wakanzi uri hanzvadzi yangu. Ndobva ati zvedi ndaikutsvagai. Ndaizviziva baba vangu vakasiya vandiudza kuti vakazenge vaita vana vairi kuti imimi. Saka ndaitokutsvagai ndashaye ndokuwanai kupi. Tinoonana rini? Saka apa ndandiri panguva yedambudziko ndaudza kuti inini magariro andiri kuita akadai kwandakakurira kwakadai. Ndakambofunga kuti pamwe ndawana kutiza nhamo, but nhamo yacho still yakangofanana, ndiri kunhamo futi. Vachibva vanditi kwirai bhazi muuye tisangane maMutare. Ndichibva ndakwira bhazi ndokuenda paMutare ndokunosangana nehanzvadzi yangu. Ndakakwira ndisina nemari yebhazi ndichichema. Kondakta akandibvunza ndichibva ndangomupa foni nenhamba dzehanzvadzi yangu. Ndopakataura kuti mwana ndinaye mubhazi but ari kuchema, chii chiri kuitika? Zvikanzi uyai naye ndokumirirai parengi ndichikupai mari yenyu. Ndasvika kuya zvedi ndakatambira zvakanaka. Chibva ndagara nemuroora unga nemukadzi wake nemuroora takatogara. Zvikanzi asununguka ndoda kuti udzokere kuchikoro utangise patsva. Saka process yacho inenge yaiti nonokei. Mai mune makore mangani? Papo ndandane 18. Okay. Asi ndainzi ndinofanira kudzokera kuchikoro. Yainonoka because ndandisina transfer letter yekuti ndakambodzidza kupi. Kwandaidzidza kuya ndainzi ndakarasa. Vakafonera headmaster vakati akarasa mabhuku kudidi wetozokudze kuti anokwana kuita mari kuti timupe transfer letter. Ini mabhuku ndandisina bhuku randakarasa. Ndofunga kwandaigara mabhuku ameno zvakaitisangana nawo tsaona ikoko. Saka ingwanzi akarasika. Tagara ndakungogara payani vanaona kuti futi kugara panapa hazviiti. Ndabva ndataura nemumwe muzukuru wangu, mwana wehanzvadzi cousin wodzekwa mai. Achibva nditi ndiri kuHarare ndikutsvagire basa remumba. Ndabva ndatsvagirwa basa remumba. Ndichibva ndatanga kushanda kuya kubasa remumba. Ndiri kushanda ikoko murume wauya, pfungwa yangu futi moyo waimuda. Ndiyanga iri first love. Futi moyo waimuda. Achibva tanga kutaura neni nengo wakuonekera wakushanda ndane zvimapicture zvandaiposta ndichionekera. Abva andinyengerera futi. Pana wandakazoudza apa ndakabva ndangoti ari masikati vandoudza pandaishanda paya ndikati ndichadi ndakunoroorwa. Ivo vaisatombozwa ndakambororwa, aingoti tirikugara nemusikana andakamboroorwa asi ndasina mwana. Chibva ndataudza zvikanzi ubva waenda uchimhanya mawangotiudza ipapa. Ndikati ndane nhumbu apa ndichinyepa futi yaiva weye kuti vabva vandibvumidza kusiya. Ndikati ndane nhumbu saka tondiudzwa kuti ndiuye ipapa ndikaregera anogona kuzondiramba. Achibva tondiperekedza kutauni kunokwira paya ndabva ndaenda kwaMutare. Ndabva ndadzokera kwaRusape kumukomana uya futi tanyengererana tadzoka. But haana kusiya.
musikana uya waidanana naye ngeri shamwari yangu vakaramba vachingodanana. Ndasvika ndazviona. Nguva ndakazosvika ndikati maybe mwana hapana maprofita ese marisa pandisingazivi. Kuflyover kwese ndaienda kumaprofita, ndaiswera kumasowe ndichishandirwa kudzin'anga. Dzimara ndazosangana nomumwe musikana akanditi mbuya wangu ane muti wakasiya wandiratidza. Hande tinotema yeumbozama. Ini pfungwa yangu yaingoti murume uyu kuita zvese ari kuita zvemagirlfriends adachi mwana ndikaita nhumbu chete. Zvese zvinobva zvaita zvakanaka. Abva andiratidza zvisinewo mushonga wakabva washanda. Ndakangomwa ka1 ndobva ndatobata pamuviri. Ndabata pamuviri paya ndobva ndazomuzivisa murume kuti ndane pamuviri. Haana kana kumboratidza kufara, haana kana chakamboratidza. Ndobva ndatongorarama tichirarama takadaro. Asi ndine nhumbu kudaro nemusikana vaingoramba vachidanana zvekuti taigara kana 2 months tiri right. Pesi 3 wobva waona futi problem. Ndakazongonosvika tazoenda kusikana. Taenda kusikana svika mwana musikana svikanzi ndaida mukomana. Achibva atondisiya kwadokta kuya. Ndobva ndobuda aenda. Saka ndafunga munhu ari panze svikanzi munhu atoenda. Apa ndasara ndega ndina mari yekudzokera kumba. Nekuti zvangonzi mwana musikana. Ndokuzodzokera famba kudzokera netsoka. Ndasvika ndabva ndaudzawo shamwari kuti svikanzi aiwa. Ndobva azodzwa neshamwari yangu kunzi sometimes isikana inonyepa. Inogona kuti mwana musikana ari mukomana ndokuchizodzoka kwakaita kwandiri kunge right. But unhu wake haana kusiya. Ndasvika pakuzvara zvazvatozova wese. Haachatodyi imba, sometimes haachatorari. First day asina kuraramba ndakatombofunga kuti pane chamuwana. Akandinyebera kuti ndazoenda kubhora kuEast London ndanonoka kudzoka ndazorara kwasekuru wako. Ndibva ndatoti asvika makuseni but usiku hwese ndaifona munhu asingadei foni. Nditoti pamwe pane chamuwana. Saka aenda kubasa sekuru wacho ndobva vakazosvika sekuru vangu ine vainzi ndokuharara. Vachibva vasvika vachitongobvunza ko munhu ari kupi ndikati ngaona ati akararamba kwenyu zvikanzi kuraramba kwedu sei achindinyepera ngasi andipinze munyaya dzake. Ina ndakuenda nawo kubhora. Akati kwakutoziva kuti saka munhu haana kuva ipapo. Pandakatomubvunza angatwa wese ngenda tomuvhurira dhoo rekurara asipo. Dzimara zvandiremera. Chibva ndazoudza asisi vangu vanga vakuno John kuti upenyu warema kuno kwazvichatomboiti. Achibva vanditi alright kana zvisiri kuita iwe vanga vakasiya property yavo kuZimbabwe iko kwakati tengesa zvese chero nemari yawatengesa nayo inongoita kuti uwane mari yebhasi yokuya kunoko. Usauye kana nehembe. Plus kuJohn uko ndanda kuchivawo mufashion dzavaisa kumastatus. Inini ndochinja ndakawira kuJohn. Ndaichiva kuchena ndina zvimwe zvandaida kuachiva kunze kwekuti ndizopfeka hembe dzakanaka ndichiposta kuda kurwadzisa X. Ndozvo zvandaingofunga izvozvo. Ndichibva ndatengesa zvinhu zviya ndapedza. Saka murume haana kumboziva kuti ndaitova neplan yekuzomusiya. Saka musiwo ndakazongoti ndasvika pakuneta. Mwana anga ine 2 months. Mwana akazoita murudzo. Musikana. Akazoita musikana achibva atumidzwa zita naye vakazoti zita iri zita regirlfriend rangu. Wandisingakangani. Chibva saka taingogara tikamba ndikati ndaneta. Mwana uyu handina mai, handina wekumupa. Iwe chisaro nemwana wako enda kuenda. Because sisi wangu wangu ati ndikwanisi kutora mutoro yevanhu vairi. Iye ona zvekuita uri mwana unomusira mai vake. Ndikati kutomboenda ona mai vake nematsamwira ndaenda pari zvino ndadhiniwa ndichaitomboendi anosara naye achizoona plan vari 2. Mwana ane 1 year 2. Ndichibva ndangobuda ndobva ndaenda. Saka iye akafunga kuti mafaniza ndingambosii mwana. Ndokutobuda ndokutoenda. Sanana ndinosangana nevamwe mbuya vedu kuChiredzi. Vazoya neni asi passport ndandisina. Kwakuenda kuChiredzi koya tanosangana nambuya vaya ndokuti tiuye kuno. Saka pane mari yandakanga ndabatiswa inga iri mubra. Yainzi chazoda kushanda kuJohn. Takwira paya vatobhadhara munhu. Nguva yacho inenge yakanzi 1.5. I think ndemuna 2017. Bhazi rakabva ranzi 1.5. Chibva ndabhadhara mari ndandinayo ende yaitokwanirana. Ndabhadhara 1.5 iya ndobva takabva tauya takakrosa bhodha zvakanaka mari tatapa conductor akataura nawo mapurisa tikabira zvakanaka takazonoti tafamba mimi ndokunana Polo kwani kuya ndobva takasangana nemapurisa usiku kubva vapinda mubhazi munhu wese passport handina tinoita tiri 3 but vamwe 2 havanenge vaiziva kuJohn. Ini handambobvira ndauya munhu andauya naye ane passport achibva avaratidza passport yake. Saka pavangoona ndiri kudandama kuti handina passport conductor wanga arara anga atya mari vachibva vanditi buda
chibva tapushirwa pasi panzi nemapurisa aya. Apa hana yangu yange yakutorova kuti uku ndokwatova kutoenda kujeri. Ndikati ino munhu wandauya naye ari kundisiya arimo akagara mukati angonditi vakunditi vanotaura nemakondakta munodzorwa ina handachandiri kuziva. Ndadzika pasi paya kusvika mapasipoti ari kupi tikati hatina. Vamwe vaya vakangwarira vanenge vaiziva vanga vakambouya vabuditsa mwakabuditsa 50 rand mwakabuditsa 100 rand. Inini handizvisiyi apa mari handisina inoti yangu handisina ndandine 1000 yandandakaisira patishu yema 200 yakabatana. Saka nguva yandakada kunobata mari iya ndikati sinzi vamwe wese ndingoona vachipa mari vachidzoserwa mubhazi ndini ndega ndasara bhazi rinogona kundisiya handikuzivi kwandiri. Regai nditore kana mari 1 ndodzo tore 50 rand mundichinjire mari yacho handinyatso futi kuiziva. Pandakatora mari iya ndichida kuzama kupedhona kutora 1 akabva andibvutira netishu racho mari yacho yese kwabva andipushira mubhazi nekubva avharisa dhore bhazi kuti papa ichiendani. Apa mari haisi yangu ndakudzoka mukati ndakuudza mbuya vaya kuti mari yaenda ndakachengeta yaya ndatorerwa yese nemapurisa zvachirudziwa wadi kubvisa kana wapa 1. Ndikati hana chana chimboziva ndatobvisa vanhu ndichida kutora chiti ndivape 1 pamwe achandipawo chenji. Zvikanzi mapurisa akatongoona mari anoitora yese. Mari yatoenda which means ukatosvika ukashanda wodzosa chi mari 1. tabva tafamba tabva taenda ndikangoti ndikasvika ndichaona basa ndobva ndavadzosera mari ya 1. Ndakuziva kuti kujoni kwacho haungosviki nokutopinda basa. Tasvika tagara. Saka pane vanhu vakachigara nasisi vangu vaenda kubasa. Ndichibva ndasara ndichiswera hangu ndakangogara ndakazoti ndambowana basa. Ndichibva ndanoshanda mumba ndakati shandei basa riya bva razopera. Mari yevanhu ndakazodzosera. Ndasiya basa kuzoritsvaga basa haringawaniki. Ndakazenge ndangogara. Ndangoita zvekuvhura mabranchi emalavhu kuti ukadanana nemunhu unenge wane rimwe branch kuchiti pamwe ubatsirike uone something. Kana muchiti mabranch murevi kuvhura rudo rwekuti urudana nemunhu kwakati uda kuzamobatanidza mari kuti ikwade kuti akakupa 200 yakakupa 200 ukaibatanidza inogona kuzokwana zvinhu zvaunenge uchida kana hembe kana rent. Chine handizi ndo inozonzi private asi vasiri chaivo vasikana chaivo. Zvekuti ningodana nevanhu vakawanda nguva 1 kana vanhu 3 kana 4 nguva 1 mujolo. But mujolo ndisina kuzoziva futi kuti mujolo kwekupedzisira ukazviwanza unozosara uri pazero. Apa ndiri pamujolo ipapo ndopana sangana nemumwe mukomana anga ari serious aita kunge ari serious ameni kana anga ari serious vakabva vazoita vaviri vanga vari serious vese vachitotava vese vatondikumbira kutaura nehama vakomana vari 2 vaya. So mumwe wacho ndiye anga atondiudza kuti muna June umu toda kutoti udzoke kuno ndikurore because mumwe wacho anga ari kuZimbabwe iye anga ari serious. Ndakazenge ndazombodzokera kuZimbabwe. Ndadzokera kuZimbabwe ndopandakazonotora mwana ndichibva ndadzoka naye kunoko. Ndadzoka futi ndadzoka ndisina passport ndadzoka ndina truck driver vangu vaine passport yemwe musikana ndotomuziva takangoda kufanana ndoya ndavakandipa ndikadhendisa ndikashandisa muroad mess enda vanatomuchaja mari yakawanda asi vanhu vazhinji vaingonditi matruck driver anozopesera rara newe muroad. Saka ndandiri serious yekuti ndasingatangiki ndichitotya zvandandamboudzwa kuya zvisinewo truck driver haana zvaakambondiita takatobika tikatya ndine kamwana kangu pamwe aitondinzwirawo tsitsi tikatofamba takazototi kusvika muPretoria ndopa ndakazototanga kutaura nawo nyaya vakati mwana iwo wakangwarisa kwese kwangu wakapusa dei ndakazoti wakangwara kudai handiti ungade watova mukadzi wangu. Ndopa wakazosvika wakandisiya kumba. Saka todzokera kumabranch kwandandariko. Saka ndandangoti pamwe ndodana neuyu ndakazodana nevakomana 2 ka 1 anga vari serious vese vaindiratidza potential yekuti vaida kundiroora vanga vari pachokwadi. So ndiri kudanana navo uyo anga ari kuZimbabwe pandakaenda kuZimbabwe akanditengera foni uyo anga ari kuno akanditengera foni. Saka mwe nemwe anga ine foni yake ndichimuposta vese ndakatora nawo mafoto kune umwe ndandiri paprofile picture naye kune umwe ndandiri paprofile picture naye zvekuti because ndaibva ndanzi ndiratidze kuti hauna umwe munhu ari kuda ari kuZimbabwe anga atombonditumira futi mari because angonditi enda ukujoni zvekuti ndokwaunga wari tikagara tiri kunotopesa tatizana tisina urorana ndoda kusanaunganidza mari but usanoite musikanzwa uyo ari kuno hasi kuzviziva futi ati ndoda kukuroora muZimbabwe futi. Tadaro uya aita achiuya kwandaigara ndakazenge ndakumboona kuti mapeace job ndachimira nevanhu vangu vairi ndichida kuona ari serious kumapeto
ndakumboitawo tumapisi job twangu plus uyu anga ari Zimbabwe mari angaina ainditumira here ndaizoti handisi kushanda anga ari kunowo achindibatsira futi so anga ari kuno akazongosvika mwamusasina undiudza aisoti kana sho yaitaura achibva asvika ndisipo ndabuda kuenda kumashops saka foni yangu iri pamubhedha imwe yemouya mukomana uya isingazikanwi naye pandiye ndinaye ndaisaibuditsa kana ndikaenda kwaari ndaisiya kumba saka azosvika foni iri pamubhedha foni hailoko ikandiye chingwa ndeyangu ndega ndopakavhura mufoni ndokuona kuti totaura titori nemaplans ndopakabva angotora namba ndichisvika mbva tonditsekerera izvizvo ngepasina chatomboitika apa akanga atora namba dzemukomana uya tabva tatambirana semunhu aitouya kumasleepover kumba vangu mukomana anga sezuva ranga atoya kusleepover patakasvika ari masikati saka manheru takazoti tarara ndopa ini ndatofa nehope ndopakazotora foni yake yandobva aita video call manheru ini ndakatorara zvangu handina chandotomboziva apa ndandisina kupfeka ndopakabva akandiisa paruoko pake ndakarara paruoko pake ndopakabva aitira mukomana yevideo call zvikanzi ndangoti ndikuudza kuti mukadzi kuno kuti akachengeta wauda kuroora zvikanzi wati nemukomana uya zvikanzi ndangoti ndikuzivisa unozogara uri murima uchiti mukadzi haana kuchengetedzeka mukadzi takachengeta mukomana uya ndobva adhiropa foni ndobva azama kundifonera saka ini pandakadera foni handamboziva kuti pane zvinhu zvaitika ndakudera foni apa ndiri kutya futi because pandazoenda kunzwa foni ndeya ndikati foni haisi yangu apa ndinoziva kuti munhu yatoona zvinhu zvese zvekuti ndakazomisa paprofile chichi ndikati foni haisi yangu ndeyemwe musikana wamunext saka nguva yakaya musikana wamunext uya ndichibva ndanomupa foni iya mukomana iye akazenga kufona pafoni kufona bheki pafoni yemukomana uyu because namba yangu yandaitaura naye mukomana yangu asingaizivi achibva kufona bheki panhamba yemukomana uyu zvikanzi taura nemunhu wako uyu panapa foni ndiona ivideo call ndiona ndiye mukomana wangu ari kuZimbabwe ko vasangana sei ndopandakazoona kuti which means mukomana uyu asara akatora namba nguva yandasati ndadzoka kumashops ndopatonzi zvapera nemukomana uyu zvangu ndezvapera uye abva asiya andirovawo akati neniwo futi zvapera ndakabva ndaluza kwese ndopandakaona kuti mujola ubhadhari ukasanganisa vanhu vairi unopedzisira waluza kwese ndakaluza kwese ndikasara ndiri pazero uye wandandaona ari serious neuya yambva zvadhakwa zvese mazuva acho ndandiri kutembisa ndakabva ndazochinja futi location ndabva ndadzokera kwaigara sisi wangu ndopandakazonowana basa mushopo makula maitengeswa hembe ndawana basa imomo pandatanga kushanda ndichishanda imomo makazongoya umwe mukomana wakumalawi akauya achitotenga hembe dzavo dzekwaya dzakafanana saka ari kutenga hembe dzake mba ndatomuratidza kuti inokufita ndichitoita majokes naye zvikanzi uya ufite neni ndikati atogofita chirudzi achibva pina bva afita saka musi wacho kwaitonhora zvekuti zvikanzi uri kuratidza kuti uri kutonhorwa ndikati ndiri kutonhorwa zvikanzi uri mune mabhutsi esaya majuzi esaya sei uri kutonhorwa ndandakapfeka bhutsi dzasingatombodzi zvimapamshu life yange isina kunyatsomira zvakanaka by that time achibva tonditi kanoda mabhutsi tora ndikubhadharire saka ndatofunga kuti ari kutamba munhu usingazivi ngobva ati tora bhutsi ndikubhadharire ndikati bamunenavo ari right pandangotora zviya zvekuti ndakatotora seizisiri yangu ngotora dzadziri padhuze nekuti ndichida kuona kuti ari serious here chatosvika patiwo paya ndobva kutobvunza munhu anga ari patiwo imari yebhutsi ndobva kuudzwa nguva dzaita 150 dzaitodhura because dzaitova bhutsi ndo dzechitodhura dzacho zvekuti munhu usingazivi angambokutengere bhutsi idzodzo mukoma uya akabva atobhadhara bhutsi patiwo paya ndobva ndazozomanya unochinja kupfeka dzandinokwana paya vakutoenda zvikanzi ndozokuona next time ndichadzoka futi because mauniform edu haana kukwana kana namba yakandikumbira hapana mwoyo wangu anga kuti kwadi yake achindikumbira namba because munhu atotanga nekunitengera bhutsu asati atombomuziva abva aenda mukomana akazodzoka futi after 1 week achitenga zvava zvasara asvika 1 week after 1 week abva uya akanditengera chikafu ana KFC madrinki chichichi svika ndakaigera chikafu achibva ndati right thanks achibva atenga zvaitenga achibva andisira 100 rand svika ndokumbirawo namba dzako uzotenga airtime kana ndakutaura newe saka nguva ndane kamiri kadiki chibva ndatora Maria yaibva atora namba dzangu 1 week munhu anga nditi hai apa ndiri kuexpecta hai kana hai ndisina munhu nguva yacho sanga ndodzwa ndobva kuMalawi chibva ndati it's fine
ndanangosiyana akazoti auya futi the other week zvikanzi ndangoti ndipfure ndichikuona ndakazviregera kuWhatsApp niyo ndakaona paprofile pako ine kamwana kachechi saka ndava ndafunga kuti nemurume ndotya vanhu vane varume vavo ndinozorohwa uri kuitwa zvimwe zvinhu zvakaipa ndikati aiwa handina murume mwana ndewangu asi handina murume zvikanzi alright tozotaura pafoni achibva andisira futi mari 200 achibva aenda abva azondifonera ari manheru zvikanzi ngatitaure undodze kuti seune mwana asina murume ndemwana wako mudiki ndichibva ndazomutsanangura zvakamira so zvikanzi alright ininiwo ndine mwana wangu asi takasiyana nemukadzi so ndoda munhu ari serious chibva ndatotiwo achibva azonditi ndoda kuti uye uzoona kwandinogara saka ndabva ndati kuti nditeste ndanoita nekuitiswa nevanhu nekochimbotowaona chaiye wabva azokuitisa ndichibva ndamudza kuti mai vangu ari kurwara ndangofuma ndichimusendera mese musi akanditi uye kuona mumba kwangu ndikati ukaona mukomana atoti uye uzoona mumba kwedu which means akuda futi kutorara neni hapana kwatambotita yodanana futi ndichibva ndamudza kuti mai vangu ari kurwara ndange ndamudza kuti handina vabereki ndikati mai vangu ari kurwara ndachikumbirawo 1000 yanga iri mari yakawandisa apa yanga iri month ndichida kungoona kuti pfungwa dzake dziri papi achibva nditi it's fine noyo chitora kumba mari pandaenda yagara Boxburg chibva ndakwira taxi ndachaisa ndobva ndaenda kumba mukomana uya ndikatosvika zvikanzi pandopa ndogara aigara nehama dzake ana mukoma wacho ana sisi wacho vese mva varatidzwa zvikanzi ndomusikana wangu andofambidzana naye anobva kuZimbabwe ane mwana wake waanogara naye mumwe musi achazoya kuratidza mwana wake tatoitwa maintroduction paya tapedza mukomana 1000 yanga andiipisa ya ndobva atoverenga mari yake bva andipa zvikanzi chienda tozoonana futi next week ati mukomana ari right uzvomboyatsofamba sei tajaira kuti kavedu wekuZimbabwe anotoda kutotanga waishandira mari yacho but ipapa ndatomboishandira saka mine havari serious apa nhamba dzavo tichitaura kuWhatsApp ndambobvira ndamubvunza zita ndangona apfeka suti ndibva ndangozonyora kuti budhi vesutu saka dhera ndakazoenda rimwe racho rinotevera ndobva ndazonzwa achideedzwa nezita ndobva ndabva ndatora foni yangu ndobva ndamhanya kuchinja zita riya ndanzwa zita rake radeedzwa nevamwe vanga vamudeedza kuti ndichatendera mari kati budhi vemasutu kwakazibata foni yangu akaona akanzi budhi vesutu ndobva ndachinja bva ndachinyora zita rake ndobva ndazoenda nemwana wangu bva vese nditoona vanhu vaiva kutondifarira totoramba chitodanana paya zimara rudo rutokura ndazotomuintroducewo kufamily yangu paya nditozoona kuti anenge ndiye chaiye papera takadana almost 1 year papera 1 year ndopakazoti akuda kutozivana nehama dzangu takuda kuzivana tichitorana asapa manga makuchinatsa takushanyirana iye ndichitoendawo kwavo iye achitouyawo kwangu takadaro takapesera ndanzi handei kuchechi mwana ndazvechechi mufundisi murume wangu zvikanzi handei kuchechi tinozivisa vanhu vekuchechi kuti ndiwachi munhu wangu chibva taenda kuchechi ndobva ndatonointroducwa ndikati ndimwari uyu kana zvii zviri kuitika ipapo mwana wangu futi anga ari mudiki pandakazodzokera nomutora anga ane 1 year 4 because ndangoita 2 months ibva ndanomutora mwana wangu anga ari mudiki zvekuti kukura nanhasi anofunga kuti baba wake ndivava because baba wake chaiva havazivi asi variko saka takabva tangokura tibva tatozotanga kutogarisana zvakanaka nemwana wangu takugara navo takagara zvakanaka iye vachibata mwana wangu zvakanaka zvekuti nanhasi mwana wangu haazivi kuti havasi baba wake akazotomboudzwa nevamwe ticha vake vati aiye membudzai mwana chokwadi akura achiziva but vanoratidza kuti vakamuudza asi hazvinamboyantsopinda mari because akatozvitora fani nditicha munomu anga vari kuECD vachibva vakandibvunza kuti munonzi mainingi asi mwana ine senemu imwe zvinofamba sei ndikati ndopandakazowatsanangurira kuti aiwa mwana uyu havasi baba vake asi ndo vakakura vachimuchengeta zvekuti nepataigara vanhu vese vanga vasingambozoti havasi baba vake ndenyaya yemari ataingoidza iye achingototiwo dhedhi kusvika tigare kwemakore akawanda kudai ndofunga taane 7 years takunobata 8 years tiri tese hatisati hedu taane mwana nemareasons edu but hapana problem tiri kugarisana zvakanaka ndomamirira zvakaita so ndakazongoona kuti mwari sometimes vanomba kupinza mune dzimwe pfumvu vane kwavakakunangisa kuti uchasangana nemunhu wako ari right
Post takambopinda netsaona wobuda uyu wekumalawi ende ngoti vanhu vekumalawi vanonzi vakapusa. Saka ini ndoda zvekungozodi kumudya mari izvo zvatofe ndisingazivi kuti pamwe ndiye anga akanzina Mwari pauchaenda kuSouth Africa uchanowana uyu ndiye munhu wako chaichai. So nanhasi we are happy, hatina problem. Muderera uya wakabva wapedzwa naye handidi kunyepa, ndiye munyaradzi, hatina problem. Aiwa to 10. Tichimbodzokera kumashure mbijana, pane pamataura nyaya yekurufu kwaamai, kuvigwa kwaamai, mukati pakauya murume aiti hanzvadzi. Ndinovimba kuti panovigwa munhu vehukama pedyo chaivo chaivo vanorecognizwa ndo vanofanirwa kunge vechipa authority handiti. Kwemimi maigobvumidza munhu hamusati mamboona kuti avige amai venyu sei? Munhu yakasvika achitaura nhoroondo yese yamai kuti ndiri hanzvadzi yavo. Isu sevanhu vanga vasingazivi hama dzamai takatongoti tawana hama yamai zvokuti hatatova mudhuze, takutogara tiri mudhuze vachiti tawana hama, sinzi tasina hama yatoziva. Hama yekwamai tatisina kana wani yatoziva, yekwababa tatisina wani yatoziva. Saka iye paakatongosvika achiti ndiri hama yamai nekutaurawo nhoroondo kuti ndindozoteedzana naye ndinonzi nenge nesenemu. Asi murume yanga apfeka zvebreak zvokuti nanhasi totomboti tikasangana sefamily ini namukoma wangu mwana wababa wangu nasisi wangu tikataura nyaya tunotomboseka kuti munhu uyu akambonyatsobva nekupi chaizvo chaizvo ende akazvienda nekupi, hatitozvinzwisisi zvakambonatsofamba sei. Sisi vangu vanogara vachitondiseka vachitonditi munhu uyu anenge dei akatokutora pamwe mwade wakafa zvekuti dei vasina kuzosvika hama idzi pamwe aida kutokutora kuti iwewe utofe ini ndaisara ndiri mupenyu, because munhu hatibhirivhi kuti anga ari munhu anorarama. Asi akakupai zita? Zita akatipa nguva cheni hanhu ambonyatsorisa musoro, akatipa zita akatotipa nesenemu yamai chaiyo. Ubva pachizosvika hanzvadzi chaidzo chaidzo? Pachibva pazosvika hanzvadzi chaidzo chaidzo tabva kunoviga mai. Pakazosvika hanzvadzi chaidzo chaidzo iye achingonzwa kuti pasvika hanzvadzi chaidzo chaidzo vari panze. Isi takabva touya bva tanokerwa tiri matatu takagara takutopulana saka tichaita sei, handiti tatobva kumakuva akutotudza saka tichaita sei. Zvikanzi ini zvandichaita ndichatora fendi yangu ndichaenda naye because mudiki iwe wodzokera kubasa kwako, tiri kutoronga. Nguva ndo pazvakangonzi uya mumukadzi achiti hama dzamai dzauya, isi tichimhanya kubuda kudai hatinoziva kuti akabuda nesu kati akasara arimo. Takutozopinda takutozoya nehama dzamai tikati hapane umwe mukoma wenyu ari muno kudodai hamuna munhu. Vakati akaita sei, vatavatsana kunguri anonzani, zita racho nguva yacho ndairiziva. Chibva tatasvikanzi hakuna munhu akadaro kufamily kwedu, hakuna munhu akadaro. Isi tese takatokwana tiriko kumusha, vanhu vese vatoungana kutori nenhamo yekutoti rufu tachifunga tichatora bhodhi toenda naye kumusha. Vanhu kumusha vakatoungana kutori nerufu, vanhu vese variko, hakuna munhu akadaro. Zvokuti munhu anogona ngaatumiwa nemufi, zvokunzi vafi vanoona kuti angokwanisa kuti because paisabvumirwa kuti vavigwe pasina hama. Saka anenge angatumwa nemufi, since mufi anga asingadi kuenda kumusha kwake. Ndoona kuti inenge yanga iri plani yamufi kuti pakasvika munhu vanobva vandiviga kwandiri kuda kuvigwa kusiri kumusha uko. Ndinovimba kuti vanhu vanozvarwa vese vane kakufanana. Hamuna kumboonawo maresemblance? Nguva yacho vaitira ngo vakafanana. Vachiita ngo vakafanana, asi zvakatinetsa akapfeka zvinhu zvake zvese zvazvibhureki, asi vanhu vangoti sinzi pari parufu akapfeka sori. Taitomuona vanhu vese vakatotaura naye, ini ndikatogara ndaitogara ndiri padhuze naye ndakuti ndawana hama yamai sinzi ndandiri mudiki. Zvekuti patakaenda kurufu kwese unokanda ivhu, handiti munokanda ivhu, iye akatokanda sehama yamai. Pachibva patonzi vamwe vane mutupo wamai vanofanira kudi kukanda, kozoti vana akatoenda akandibata because ndiri mudiki kudai. Remember ndakatombofenda, ndafenda ndiye aitondisumudza kudidi neni zvese, akatondibata ruoko rwangu asingatombodi kana neni. Ndo maitikira zvakaita. Saka zvinozotinetsa kuti munhu akabva adisapia akanyatsoenda kupi, because takatomubvunza saka imogare kupi sekuru, akati ndogara Masvingo mutauni. Ndokwandichaenda newe, tikapedza rufu ndoenda newe kune mukadzi wangu ari ikoko, tonogara ikoko. And then ava hanzvadzi dzenyu dzamai idzi chaidzo chaidzo idzi hadzinawo kumbotaura kuti kwaivawo kune maybe hanzvadzi sekuti kune vamwe vana vanonzi vanomusango kana chichi maybe vakaseparatana naamai kudhara asi dziri hanzvadzi nehanzvadzi? Kufamily yamai vangu vakawandisisa
baba vangu vane vakadzi vakawanda vakaparadzana but vese vanozivana kuti Ningi ari kwakati akazosiyiwa namai vake zvekuti chero mai vangu ivavo kusadzokera ikoko mai vavo vanga vangoita mai vangu vachibva vaenda navo kumba kwavo ndongokura vakadaro. Saka mai vangu vanoti pavakazombonosiyiwa chigumbu chachiripo ndechekuti pavakanosiyiwa kumba kwavo vanotaura kuti pane mumwe mukwasha anga akaroora zvakanyanya here murume watete achibva azoti nda kuda mumwe mukadzi because mukadzi wanga ina anga sasa zvare vakanzi chitorai uyu kana akura muzomuita mukadzi vachireva mai vangu vachiri vadiki. Saka ndakabva ndanotora vanachengetwa kuya saka pane vamwe sisi vakazoudza kuti ukaona bamukuru vakuda kubata tiza because wakanzi uchaita mukadzi wabamukuru. Saka pazvakazongotanga vachibva vatizira marisape vasina kana waiziva ndo vanakangotsvaga basa remumba because mai vangu vakatoroorwa diki vantu vakaroorwa ne15 years nenyaya yematambudziko ekumusha kwavo. Saka ndo papaine chigumbu chavo kuti baba vangu shuwa here wondipa kuti ndiite ndisingazivi ndichiri mudiki kode pasina akandiudza zvaizofamba sei. Ndo pavaita handife ndakaenda kumusha kwangu ndinongorarama handina hama. Manje uyu mukomana wamakazonyepera nhumbu mukazoendaita kuita mafake results ekuti pabva pamuviri akazosvikawo here pakuziva kuti ndo zvakaitika izvi kana nanhasi haatoziva? Hazvisiva anogona kutozivira panapa. Alright. Aiwa inhoroondo yatanga tichinzwa. So muSouth Africa mururama sei? muSouth Africa pana zvino ndoita zvekutengesa nekuisa nzara. Ndiri rana futi kuZimbabwe ndotengera vanhu zvinhu ndichivatumira nemabhazi. So mukutengesa umu ndakazomboenda kumwe kwandakambonodhirivharawo samwe ndichibva ndasvika saka taxi yakanonoka kusvika uye kuzoti ndidzoke. Saka ndofunga munhu wandanga ndakamira naye anenge angaona kuti ndabva mukutengesa ndapiwa mari. Saka kwainesa mataxi neni asingakuzivi achibva nditi sista muri kuenda kupi ndikati ndiri kudaenda muGermiston svika neni ndo kwandiri kuenda. Saka since mataxi ari kunetsa kudai rege tiite Uber tobhadhara hafu toita Uber then toenda tese kuGermiston because togona kunonoka because madays acho ndaita futi business ndichishanda unenge uchida kumhanyira futi kubasa. Apa anga ari makuseni chiti ndikati munhu atoya neidea tatowererana paya musikana uyo anga ari wemunhu achitaura nechirudzi chemunhu. Saka tabva tatomira akabva itanga request amva totanga akudera foni kuti takamira pakati nechimutauro chavo chemunhu nemusikana mumwe andawana toita hafu pakubhadhara. Ndikati boat yaunoudza kuti hafu zvikanzi aiwa zveboat ndaona zvinogona kunonoka saka ndafunira mumwe munhu andoziva anogona uya uzotitakura then unotisiya muGermiston. Ndichibva ndati alright iripo hapana problem. Mota yakasvika zvedu svika mota ndiyo yandei kuGermiston. Tapinda mumota muya mota yakatofamba ikafamba iye ndobva azoti ndichasvika takuda unosvika muGermiston zina ndichasvika muGermiston ndakugumira panapa iwe vanonokusiya mutown. Ndobva atonyimbawo futi kubhadhara akatobhadhara mari asi vanhu avo ndakazoona kuti vanenge vanga vari vese. Ini ndafamba ndobva kwazongotanga kutondisecha utipe zvese zvauinazvo watondibuditsira futi. Musikana uya anga achitaura navangu vanozivana zvazofamba sei nguva yarikuda kurimainda zvinhu zvatotorwa pandoda kuzama kufunga kuti zvambonyatsofamba sei kuzvifungisisa zvinhu zvese zvatotorwa. Foni yatotorwa ndabva ndatodzikiswa paya ndongosara ndakamira apa ndisina mari kuenda mberi. Anga vari vakomana 2 which means musikana takatonogara kumashure tiri 2 achitoita kunge vanhu vaangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Mari yacho ndatengesa ndopandakabva ndatorerwa ipapo. Imi sekurarama kwamuri kuita muno muSouth Africa sechizvarwa chekuZimbabwe kune vamwe vasati vauya kuSouth Africa vasati vambotsika South Africa maybe vari kufungawo kuzoti kana ndapedza kuita chakati kana ndapedza chikoro kana ndapedza kudai so kana kuti aiwa this time zvemuZimbabwe zvandikurira rega ndimbondozamawo ndiri kuSouth Africa. Kurudziro yamungapa neraramo iri muSouth Africa ndeyakaita sei chiraramo chemuSouth Africa? Kurarama muSouth Africa kune kuri nani than kumusha. Tokazi unongoya wotozama but ngava waiva nemapepa akakwana because kana usina mapepa unogona kusangana nezvakaoma mukurarama. Muuya even wakuno kwacho kunogona kukunetsa kuti unyatsorarama wakasununguka. So vanongoitawo mapassport waya vongouya wotozama kushanda tichingoti chero tadya.
then hazvizofanani neunge uri kuZimbabwe. Kunyika kwedu hazvinonyatsomira mushe panguva ino. Tinotenda. Ndanzwa muchitaura nekuti munoita zveurana business. Ndingangokupaiwo mukana uno kuti mumboudza mhuri yeZimbabwe muchiadvertisa basa renyu ramunoita. Makatarisa kukamera kuti mudzoti ndimi ani, munobatika sei, business ripi, zvese musasiye. Okay, ini ndinoitwa Faith Kuwana. Business rangu ndinongorikola kuti Faith Home. Ndinotengesa kitchenware, bedding, staff neclothing. Ndiri rana wekuZimbabwe. Ndinotengera vanhu zvinhu ndichinovatumira kumabhazi. Kwese kwauri kunongosvika bhazi rinobva kuSouth Africa, tinotumira ikoko. Ndinowanikwa kuWheatfield Boxburg number 27 Brown Street, Whitfield Boxburg. Ndinodeliver around Joburg. Ndinotumira kuZimbabwe panamba ndinobatika pa 061 995 2133. PaFacebook ndinonzi Faith Kuwana Gwape. KuTikTok Faith Kuwana. WhatsApp namba yangu ndiyoyo. Okay. Alright, ayo totenda. Yanga iri nguva yakanaka yatasangana tichikurukura maererano nendaramo yenyu, makuriro amakaita dzamara muzodecide kuti muuye kuSouth Africa. But imimi sekuona kwenyu munoti here decision yamakaita yekuzoti muuye kuSouth Africa yakabatsira kana kuti munoregreta kuti dai asi pane pakati dai ndakagara kuZimbabwe? Ini decision yekuya kuSouth Africa inenge yakabatsira because yakandisimudzira. Ndaiva nherera kusvika ndikure. Saka pari zvino ndofunga ndakazorumurika kubva kuunherera. Ndoona kunge kuya kuSouth Africa kwakachinja zvakawanda. Pari zvino kwachinja. Unherera uya wandaigara ndichichema ndichauchema. Ndakutoonerawo manext door. Hama dzedze dzamakakura nadzo muchirosangana nadzo here kwambuya kwekwe? Ndandane nguva ndakazoenda ndaenda DCM na February. Kubva zvandakaya kunoku ndofunga pane 7 years andambobvira ndaenda. Ndakazongoendawo ndichipfuura ndichivaona vanhu. Vakafarawo? Munhu andine good relationship naye ndivo sekuru vangu vari kuno kuJoni. Vakazinge vasiya kuBotswana vakunoku. Vanotondivhizitirawo kwandogara. Ndimurimi wangu vanotouya Christmas tatinawo. Anavo ndine good relationship. Baba wemwana vanomboitoisapota mwana here kana zvakatopera? Mwana wavo vanosapota. Pari zvino mwana ndakazomuendesa kuna mai vavo, ari kuna mai vavo pari zvino. Nenyaya yekuti kuchikoro kwacho kunoku nguva zhinji ndiri munhu anogara ari busy. Saka ndakazopedzisira ndataurira namai vacho since ndisina mubereki wekupa mwana. Ndakazotaura namai vemurume kuti vachengete mwana. But baba vacho havasati vatomboenda kunomuona. Enda kutombodiwi passport. Bva zvaakabva kunoku aine akutoenda kuchikoro. Bva zvaakangobva ikoko aine 1 year 4 months. Svika pari zvino havasati vamuona. Mwana ato ane 9 years. Havasati vambomuona. Asi vanotumira, ndotonzwa kuti vatumira zvakati. Ndongomuchengeta ari kwamai vavo because ina handina vabereki. Ndoziva kuti ndiye ega muzukuru, hapana pavangambomubate zvakashata. But hazvizovhiringidziwo here sezvo anga ane bond nababa vamunawo? Ayo hazvina zvazvakavhiringidza because tinotokomunicata maholiday anenge ari kunoku. Alright. Holiday ese anenge ari kunoku. Tinongozosiyana pakuti kudzokera kuchikoro nenyaya yekuti ini ndinogara ndiri busy kuchikoro. Dzimwe nguva mwana anokasika kuchaisa, anozoshaya munhu wanga ainaye pamba. Aiwa, tinotenda. Nguva yanga yakanaka yokurukura nemi. Guess ndo patagumira panapa. Muve nezuva rakanaka. Maita basi. Tatenda. Ndiyo nhoroondo yataitinayo muchirongwa chedu Across the Border season 2. Zita Dumisani Mulambo Mafanise vanodzidza vari kutodzidza kuti kuSouth Africa kana kuti nyika dzimwe dzisiri Zimbabwe kunoraramika sei, kunoitwa sei, especially kana usina mapepa kana zvikwanisiro zvakakwana. Musare zvakanaka. Ngatisangane muchirongwa chinotevera next Saturday same time 10 o'clock. Hi guys, uyai mushuti mavideo kuno kwaDumas Films. Kune high quality, well edited videos. Zvese zvamunoda munozviwana pama project amunenge
da kuti mugadzirirwe. Mr. Dumas zvese unozvigona, music videos, movies, price yavo yebasa ravo iri very affordable. So come to Dumas Films and make your life brighter.